baba wajero muri kwitei sore kama Şba, beleza. Foi. Enjoy yake. Ela ntora mari. Alo ube ukuba 5. Ela ntora mari nemuthi. Oh, drone. Kali ka phone. Drone. Oh, chore jibe. Ashruende zvezisi na kitu. Ai ndinoona so ndigwamura nje. Sikaite. Niwa. Eh? Dulu caga. Super mino kufanya super mati. Inouya Hata ukugwamura, wasati kugwamure we. Asati kugwamure we. Zvine bazi. Boy, Ngangoenda usina video. Ayo, isi ama video.
Urugenda kupi? Aitora nyama dzamaifara achitora matibhoni achitipa. Aitora matibhoni amaifara achitipa yeye. Anawedzera zimakadya matibhoni. Asi zigure zvese nana wedzi. Zigure anawedzera.
Wedzera hapo, amukumono wese. Maita kuti mhanzi yangu ikura akandinyepera zanzi pane mushonga wekuzora ndabva ndazora izvi ndakuona ikuramba ichiwedzera matanga akazara auvereri mudhena zvite Afrizitsi. Mama udzana nechikuya. yakanyanya ndiyo chakapfeka trousi pasi apo. Chakapfeka trousi pasi. Nayo mchanyatso maonepa pandaro matangidzi. Komata maudzana nechikuya kuno kumaswaro doko. vanofembera Manje mtiri kutambire mafrizi enyati. Anzi mari mafrizi. Anzi njore mafrizi. Amati atatengerwa namati. Pinda, dzoka. Amati pasipaka mdala. Dzoka. Dzoka. Asikuhela. Embate. Taurenze and me too. We are going to live with the basic people. Last person. Then the last person Thank you. Amuna unusai walimu makaita se mutimba mwenye muna chwadino pisa ere uko kumashura uko chimboenda munomira ukoko kune vanhu vanoda kutaura kunoko ndakudaidza ndakudaidza mubereki baba wakabereka nometa
Waditimbulirewo. Shika mdisi. Kamsoroi abereki hama neshamwari ndamira pamberi penyu baba vanometa ndiri baba vanometa kudaro ndiri kupa kutenda kwamuri hama neshamwari nokuti ndiri ndega handaizvigona saka kuti ndizvigone kubudikidzira nemi veukama ana mbuya vanometa kwandinomadhuka ndandakawaanekwanguva ukama neshamwari dzangu musaitire izvozvo kwandiri chete tadzidzana tese toitirana mudzimba nemudzimba takuziyana chikakuonawo kumba kwako usatye kwazvoti baba vanometa ndozvaitika vanouya nemashoko mashoma andinawo yapedza pamusoro paizvozvi nomo wangu mirisi murume yeyu tinomuti kansera nemurume yeyu ndinomutenga ndanga timhanya konha nerai handei nespiriti topfuurira ndatenda ivewa nzewe tichiri kuuya tiri munzira mai vakabereka nometa tiri kuda mukoma wavo kana ari pano kana munin'ina wavo mai mukadzi wemunhu mukoma wake munin'ina wake pamusoro yanamaina nababa nokutenda nekutiputa kwamaita muzuva ranhasi tinoti tiri tega chainogona noda kukutendai nerudo rwenyu rwamaratidza muzuva ranhasi kupakwanometeni hakuna kundibvutsa nekuti hasi kuziva kuti anga arwara kana kuti akaita sei tavangonzwa ungoti nometa ashaya afuma akafa saka zviri kundirwadza naizvozvo ndinoti nerudo rwenyu rwamaratidza nhasi saitire isu toga handina hangu akawanda maikabara kana manga musingaziva shamwari dzanomedza kuvakomana shamwari dzanomedza kuvasikana kuti mwana iyeyu anoshereketa kudai baba ake ndoupi mai vake ndoupi ndowani waviri maona wanga akamira pandisiri ndo baba wanometa amai nometa handiri mavona kana mwatuka matukiri wako kana musina kutuka apa ndatenda zvemakwati sikuda kana matuka wasati wapedza mfuchira mabva mandiruma nzewe inda mongoti right tikudaidza mchembere wedu amai wedu inini nebaba nometa amai vakatipereka ambuya vanometa mama zvakakura kudai ini zvandakuchaya bhora
kuenda shamwari dzake dzaaishanda nadzo kubvira kuenda kwaakaita nomesa nemana amai nekupi nekupi vamakuya mabhazi amauya nomesa maita basa maiona imba yakaatarisa nemiwo mafamba kuti awane imba iyi ndinokutendai anezi zvinhu zvandinotetenda ndiwo amai wedu inini nababa vanomesa temberi wedara mufunge izvatisa mwari guri rino ine masondo mangani 3 akaradza muisana uno izukuru wavo nhasi uno takuradza kusati kwapera mwedzi mufunge mhepo dzake dzisapinda mukati mwemusha wedu mutinamatirewo wanoenda kumachechi usingaende kumachechi namatai muri mumba menyu kuti zvimwe nguva vamba vedu papindewo kamhepo kakanaka right okupesera ndini ndiri kupa vote of thanks ana baba Sawira. Ana mai. Muda kuita sei? Muri kumanyira kuti? Mira maspisha pere man. Wakapedza Ndofune chiyo chiyo. Niti vijana. Oli. Sema Zambia. Mama mama mama. Munhu kuri Kadira ere taka. Asanga unyadzi. ko muda kufuchira sei? Kana muna tanyana mesa abantu sister abantu brother abantu Oli jema Zambia. Yekuti hakuna vakwasha vainge vatatu vari kuita zvaita mwana uyu akaomerwa asasacrifice ngatimutendei kana mukasenge makagara sei vanhu kwakuchire mukarasa lungasika marasa upenyu hweinesi nekuti lungazi atishanda mukushanda vaita izvi Tazvinzira tega nditi chabvunza munhu kuti angati kudi saka vana baba kuno ava vana mai vedu angaite mwana mudiki angaitani ndimai vedu handiti ndiwanotibereka ava saka ngatigare tichivatenda vanhu ava nguva dzese tigare tichivatenda nemiwo vana mai tendaiwo vana baba mutitendewo inini kumiro kundaita panapa handina zvizhinji zvakawanda kubva musi wemande nina mune simba musi wemande kanasi uno ine ana mai
Nokuti nasi zimwe nguwa mzimba chaita noise nyaya yemagetsi manonoka kuno kubi aiwa komirezvo miandomitoroni ingomirezvo ana baba tiri tese nana mai wedu kuno kumakuwa kana tasvika kumba kamuromuka kuti vanonoka kubika mazana kuna magetsi nduzimimi hamuna kusiya mari yeuni unozotanga kuti ndivewo mari yeuni yaimwe nzira iyo ndakutendai usaitire susi cheto kwakuchiri maneva dzenyu shamwari dzenyu hama dzenyu mwoyo mchena wakadaro daingaise pasi ndikutendai tenguwa ino saka ndatiterai nitise taka mutone fuchira bataifosho rangeti ndauya nanomeda kutengira seuchitagiri ndomirezvo kani iwanisa usidadorero kawasvike kapadhuze kawasvike panharaunda chiuyai mama nometa aitora matibhona achitipa kubhora achipikira vadai matotsaurira gumba ino tanga tisina kunyora zita renavo nometa kazhinji aifamba nokuda pasvondo akapera ndakatoendawo naye kuchechi yataita musangano yemaziwa asi utano hwake huna kunyatsonifanika aiti akashande weida kunorara last week mbandikuonera akati urungu ndine bhetize rangu ndizinewo mari paetoke ndikataurana kuti bhetize kunoku ndikutengerera zozira ndikaisa mari paetoke kunogona kunorwa chitoro saka yakuno dzimwe nguva tairafurana adhakwa aigona kurafura makastoma aitaura rafu asi kana asina kudhakwa aiwa taishanda kazhinji aiti kana asina kuuya kuzoshanda kwawo aishanda kwamai mujanja woenda kwamai mujanja unobva ati murungu yaite imimi ndimi murungu chaiko hazvitka ndisu vanhu tu vaifambidzana navo kunyange aenda kunoshanda hake kuvamwe asi aishanda saka ndoda kungotendawo kuti munini wangu mai mujanja patani takagara hatina kuziva kuti pane zvashota saka ndazobvunza sekuru ndikati pane chiri kunetsa here tikanzi hakuna mari yegomba asi munin'ino wangu abva atuma mwana wedu akati mhani yekucleveland munobhadhara gomba chivige nometi saka ndangokutendai mai mudhari ndangokutendai ndangokutendai vamwe vese ndichipiwa takubvisa gombeza vamwe vanoramba kuti vatinda mugomba takubudisa gombeza ndindai budise ndindai udipe vati ngariuye ndinda ngariuye ngariende kumeze wambozvona kupwezvonzi kumeze wambozvona kumeze aisadokona times aiyasati ndokusoti haibo hamusati bolato
nitochita bhere watiti kana chipinda ndichagadzira imboita bhere pedza nebhere moyo usakwidze denga siri kandoiri alright says tu wachirwa ikopo alright Era bomba kureba kwalo. Msai nabona kufanya bamsoro msai anavuna kuraisi na raisi na tikoni raisi na abazi unoleka abazi kadhomuka adobula kusaka zao kazikateda kwiswela toisa mugadzala msai toisa rati achomira moko tochiputameka maimbochomai atinakuletese maisoni ndipakatatatenga sitomu Olado, makumbo kuno. Uya chisema. Makumbo kuno. Watu katika karera lefu. Mbomira kumshoroko. Mbomira. Iwe kanja kuno. Kumbala vani kenda. Right. Bwana, Masai kujitsiwa kusingira. Okay, for sure. Iwe buda. Bado kwa tani baba. Alright. uzai mukini unochilevhura ukaona usakwidza briggs akazingaisi tora pasi atora
Bye.
Anongopohwana unaenda kupachiripo. Leja chile. Ade kumpa. Ade kumpa. Bom dan. Pani pana aruchema chiru. Ayo, ayo, arwe. Kondi motora yawa kaumani. Aiwa, uyabata hapa jamani motora wao jamani ndipo pina umfiti. Pina umfiti. Ngoja kapa pande chibukuri choba. Abona. Picture. Go. Go. Shoot. Shoot. Wino. Go ahead. Aiwa, Dabuda.